manje ndaiva nomwe musikana wandawirirana naye. Musikana uyu anga ari muhombe kwandiri. Hamene kuti chii chakaitwa ndingowirirana namai vavo. Zvokuti ndinovatsvaga unoziva ndinovada kana kuvatengera mbudzi chaiyo. Vainzi Comrade. Vainzi Comrade Muchanyara. Vaiva nemwana nemurume ainzi Soft Guy. Vakandinzwa kana vari vapenyuka shwanga vanditsvage inini ndinonzi Nyepudzai pasi panotya. Mbudzi yakavamirira. Mbudzi yakavamirira ndoda kuvatenda nezvavakandiitira. Alright. Ndakatora kasagudu kangu. Unoziva kanonzi kasagudu? Kakidback. Pachiputukezi kanonzi kasagudu. Kanga kanoti hembe twangu. Ndikati ndaona bhazi rekumusha kwedu Muchanyara. Ndakuendeni. Zvikanzi Urikuenda kupi? Ndakuenda ku. Ndikati kumushaka. Zvikanzi kumushako. Ndikati kuJaroni kuChisiti. Zvikanzi iwe ukwani. Una makore mangani uri musango iwe. Ndozvavakandiita. Vakandaro. Anzi una makore mangani uri musango iwe. Ndichibva ndavaudza 5. Zvikanzi iwe ukwani. Ini ndinobva kwaDotitu. Ena handisi kuenda kumusha. Wazvinzwa? Iti kwangu kumusha hakusisina munhu. Wazvinzwa? Okay. Ndozvavakandudza. Hanzi iti kwangu musha hakusisina munhu. Tikati ndakanzwa kuti variko. Zvikanzi nani. Ndikati nemakomrades andakapedzisira kuona akabva kumusha. Zvikanzi iwe gara. Ndichibva ndatoti name nawo. Handina kwandakazomboenda. Vatatokuita mazuva tichirara paStodart wo panzepo paya. Takaita mazuva. There you heard it from Angeline. At 15 in 1973, she left Zimbabwe and came back in 1980. Went back to school to study nursing. And she also said, may Salim Mugabe's soul rest in peace. She also changed her life. Vatiwo zvakare ndina comrade wakandibatsira paStodart wo apo. Kana muri vapenyu, kana muriko, zvanzi ndiri kukutsvagai. Mbudzi yenyu iriko nekuti makashandira upenyu hwangu. Dai musina kundibata ruoko, ndingadai ndakakwira bhazi, ndakadzokera kuChiswiti. Nanhasi ndingadai ndisingazive kuti dai ndiri papi. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo Zimbabwe yewondo Zimbabwe manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo Zimbabwe manya dakabatesa Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Comrade Nyepudzai pasi panodya vakataura ivo kuti pana comrade vakashandura upenyu hwangu. Comrade ava handizive kuti vari kupi. Comrade ava handizive kuti vapenyu here kana kuti vakafa. Vanotaura ivo kuti comrade Muchapera Mabhunu vakabata ruoko rwangu mushure mekunge tabva kuhondo. Ndakuti aiwa regai ndichidzokera kuChiswiti kuMasvinani Central. Vakanditi iwe tsikama urikuda kuenda kupi. Shuviro yavo vakatiwo kana vari vapenyu ndinoshuvira kuti vauye tionani kana kuti ndiende kwavari tionani ndivatende nembudzi kuti comrade makashandura upenyu hwangu kunyange zvazvo hondo yakange yapera. Nekudaro taita rombo rakanaka kana kuti lucky nekuda kwesocial media tavawana comrade Muchapera Mabhunu. Asi tisatapinda munhoroondo yaComrade Nyepudzai, regai timbonzwa kuti mudzimai watigere naye pazuva ranhasi ndiani, kwaakazvarirwa, kwaakakurira, nechakatiwo chakamusunda kuti aiwa inini regai ndibude munyika muno
ndirwire rusununguko rwenyika ino. Amai makati zvinyi? Tiri vangu makadiwa. Tiripo zvikuru sei kuno kumazuva? Aiwa ndiko kuno kwamukungoona tiriko. Handitika. Kusina marifti kana bhazi. Saka iyo rodhi yatatenda inenge ichidzika uko inenge ichienda kupi? Inoenda kuJumbo. Kujumbo. Yakaenda kuJumbo amene kunonzi kwana Sizamaini yozoenda Mvurwi. Ikasvika mukati munenge ichiti inoenda uko. Saka tinongoti inoenda kuJumbo. Handiti. Aiwa tinotenda. Muchiona tauya kudai amai. Tiri kuita nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko. Tiri kuona zvakakodzera kuti aiwa chizukuru chenyu changa chinetsa nenyaya yemazepe ichi kana chizinge chakurawo chichazenge chakuti kune vanhu aiwa muri kuona ambuya venyu ava zvavakaitirawo nyika ino ndezvizvizvi nekuti Mwari dzimwe dzenguva vanenge vatonga yemunenge musisipo asi nhoroondo inesi yaingaita se yanyorwa ndosaka maona taita se tauya kuno. So ndoda kutanga nekubvunza kuti zita rekuberekwa amai munonzani uye makaberekerwa kupi? Inini zita rangu rekuberekwa ndinonzi Regerai. Regerai. Ndibva ndazodzandura ndakura raakundinyadzisa rakunzi Stella. Ndakaberekerwa kwaMbereko kudunhu rokwabheke saidhi rekuchironga uko ndokwandakaberekerwa. Saka pakazonzi regai ndibvise zita rekuti Regerai ndinzi Stella vaiti chivamwevezera renyu? Aiwa hapana, vaingoti chizita chinge chakanyangara tanga taakuzivawo kana wakuziva kuti iro zita randakapiwa hariiti nokuti pamba pedu papana mazita vamwe vaiti vana Chamonya vamwe vanoti hanzi yasingaite nokuti vamwe vana vakadzi 4 saka yanga yedu isusu vana manje yechipari tichipiwa mazita ekutuka kana maiguru. Saka vainzi Regerai kuita sei? Ameno hatizvizive. Ukadai vakabvunza kamai kuti muri kuti vamwe venyu varegere chiko? Tanga tisati tanofungwa nazvo. Kana barika ravo kuti tirizive kuti ranga rakamira sei hatirizive nokuti handiti vana vadiki. Handiti. Amai vakanga vari chinhamba chii? Amai vangu ndovanga vari vakuru. Handiti. Saka yanga ari ana Regerai vakadzi zvamuri kuita kaizvi murume ndewangu. Regerai zvenyu. Mumwe wacho anonzi toendepi ndiye wandakasiyira Gotwe. Hapana kwandiri kuenda. Toendepi. Togara pano. Handiti. Ndokwamakakurira? Ndokwandakakurira ikoko. Handiti. Wakanga uri sei upenyu hwepachipari muri sevanhu muchikura? Izvo upenyu tichikura hatina zvataiziva asi taingoona kuti zvanga zvakanaka. Nokuti takashungurudziwa nonhau yechikoro taziva taakuziva. Tichiona vamwe vedu vari kuenda kupiko vari kuenda kuchikoro kwese hatiendo hane mwana musikana enda kuchikoro. Ndibaba? Ndibaba. Kana vasina vekudzidza amai nababa hapana danho rinoitika. Saka tanga takungogarwa zvedu asi tanga tine upenyu hwokurarama hweparuzevha. Aiwa baba vedu vairima mombe vanga vanadzo tichikama mukaka asi zvomafuta zviyeki nekuti mafuta ekubikisa muriwo isi takakura tanga tisingayazivi takazotiyazivira kuhondo nokuti zvinhu zvedu zvese zvataidya taishandisa mukaka. Ungabike muriwo womhodzi ungabike munyevhe zvese taivaendokama muchipiwa mabhaketi yenyu muchibikisa muriwo nemafuta ekuzora aiwa mafuta taitengewawo nosipo taitengewawo. Saka hatina kuona kuti taitambudzika. Dambudziko ranga riripo taakuzivawo chikoro kuti vamwe vedu vari kuenda asi mudunhu redu paiva nemisha miiri chete ndaivanga ine vana vasikana vaenda kuchikoro. Tese vazhinji tese tanga tiri mumusha taingogara tichingotambawo tiri mumusha tisingazivi kukosha kwechikoro. Saka hanzi nana baba panguva iyoyo ndikaendesa mwana musikana kuchikoro zvizvi hanzi izvo urore unenge wakaita chifeve vaiti chifambika. Waita chifambi. Handiti. Saka kumba kwavahosi makanga muri vangani? Tiri 8. Muri 8. Saka tizongoti vana vese baba vakazoita mhuri yakakura zvakaita sei? Isusu mumba medu tanga tiri 8 kozoti mainini vanga vane 5 kozoita number 2 number 3 vanga vane 5 number 3 vanga vane 4
wokupedzisira vanga vane 2 handitika ndokuita 26 Eh. handitika aya vakanga vaine mhuri yavo baba makura muri kunzvimbo yamaigarai macomrades amuchiri kurangarira kana kuti magandanga panguva iyoyo akasvika uye rakanga riri gore ripi kana muchiri kurangarira? macomrades kusvika kavakaita pakutanga taingonzwa kuti kuna kaseke kuno hondo iri kuitika. Ko hondo iri kuitika ndeipi? Taingotiwo hameno vakuru vachingotaurawo. Saka 74 ndo patikatanga kuona magandanga vachiuya vachibikiwa sadza pamwe tatumiwawo vaendeserewo chikafu. Taendesa chikafu ndo patikaona vamwe vedu vasikana variko tikati saka kuna vasikana variko. Saka musikana uyu ndanga ndisina kunyasa kumuziva zvakanaka anga ari 1 nevamwe vakomana nokuti taigara mapostoka maposto kuti munhu anogara panzvimbo yake wega uyu panzvimbo yake wega tichiendesa sadza ndobva tadzoka tikati nevamwe vangu tikati nai mazvionawo sei kuti musikana yanga akatopfeka tirauzi akatobata futi ndatozvida uyu zvino tikakumbira tinoita sei tinobvumiwa wachipota vachiuya kuzosvikira ndazotini nemwe musikana pamhiri pamuudzwa zvikanziko wakazvionawo sei macomrades ari kusvika kwenyiri ndikati vari kusvika kwamuna serero vari kusvika zvikanzi kana kwedu vari kusvikawo saka zvanga zvakadi kuti tiende ndikati ini baba vangu havabvumi kutaura kuti ndakada kuenda kuhondo vanoti chawashaya pano chii zvikanzi aiwa tinotiza ndakati usati tinotiza chiruzii zvikanzi alright ndobva tambogara zvedu ndobva vazodzoka kuti macomrades vai vauya nabadza kwakauya badza nasifasi nazibwe namuchapera mabhunu ndovanga vari mashefu asi papakawandiwa novasikana vanga varipo tikati nhasi chanzi toendesa sadza takumapureti takutakura mapureti ndobva tazvisiyawo tikati aiwa isisi hatichadzokera kumba. Zvikanzi hamuchadzoka kumba zvikanzi saka manake 1 tikati aiwa makaendawo kuti abereki venyu avazoteera zvikanzi aiwa tikati havateeri isi ndobva tagara naimi handeika tikati tendei tiri kuuya naimi handeika handei tiri kuuya vamwe vedu bva vaenda vachingoenda vamwe vedu zvikanzi vana vanosara vachiteva ava tisimukei navo tisina kana magumbezi kana hembe yekupfeka kana bhutsu makumbo tatisina isi baba vangu vanga vasingatenge bhutsu tatisingatenge bhutsu tatisina bhutsu taitenga pakrismas vatasimuka ipapo inini makore ndanga ndisati ndakuyaziva zvangu somunhu ndisina kuita sei ndisienda kuchikoro asi kuma 17 kuma 15 nokuma 17 nokuti ndanga ndakubudawo chipfuva handizive kuti chipfuva vanhu vari kubuda asi anenge vari magrade 7 aminokuti anenge ari makore mangani ndopandikaita sei patakazoenda uku pataenda kupfunyanguo patasvika ndopatakagara ipapo tagara ipapo papfunyanguo kumbako hatichaziva kuti chii chakaitika nokuti tazvisiya zvokupi zvokumba tasvika mupfunyanguo ndobva tarara bva taswera zvakanzi izvo vasikana macomrades iye zvinezvi tiri kusumuka takupinda kumozambique kumozambique kuno hondo takaenda hondo kumozambique ichiri kurwiwa isati yapera anga iri 74 muri muzhizha vanhu vakutoita chibage saka asikana kwatiri kuenda kauku kuhondo asi haikona ikiita zvokupaparika kana hondo ichinge yauya kana ndege dzichinge dzauya ndisina kuti chikuudzai zvamunenge muchiita sei zvamunenge muchiita alright isi patasumuka mupfunyanguo ndobva tasvika pabhesi inonzi paduhwa tasvika pabhesi paduhwa ndobva tasangana negurupu raibva kuna zambezi raida kuyambuka kuenda kuchifombo
zvakanzi hakusi kuyambukika nemaputikezi. Zvakanzi saka navana ava tingagare muno nokuti hondo yemunomu inoti 6 o'clock na 12 o'clock dzemasikati ndo painouya. Saka tichidzokera futi kupi? KuZimbabwe. Ndobva tadzoka kuZimbabwe. Tadzoka kuZimbabwe ndobva tasangana kugurura naTeurai. Teurai uyu ropa, Teurai ropa, Joyce Mujuru nana Tsitsi. Ini wandakaziva nditsitsi aishamwanidzana nomukoma wangu. Ndobva ndikaziva Tsitsi wokuchibara. Zvakanzi ndauyawo Joyce uyu. Ndikati Joyce anogara kupi? Zvakanzi anogara kuChawanda. Ndokwaanogara. Ndobva tazivana tazivanawo kupi? Kumusha. Tamaguru mairi evasikana tanga tiri ipapo. Ndobva vatagara vataenda kutsvagirwa chikafu kupofu. Ndobva tapiwa vatarara. Vakoma zvakanzi chituma imwe front security ite sei idzokere kuenda kuna Zambezi. Iri kunoona kuti vanhu vaiva apapi. Vaenda vachirwa ndobva vaita sendobva vaenda vakomana vaisvika pabhesi pai apa chisina vanhu. Ko vanhu panapa vakaenda kupi? Vakutesa vachiona kuti vakaenda kupi vasvika zvikanzi isisi zvatinoita ndezvokuti izvo kana machinge matasiya bhesi iri rinenge raonekwa nemabhunu, saka tinge takuchinjawo tiita tichienda kune rimwe bhesi. Saka imimi kana muda kuti mufane kuuya kubika muri papai hondo 6 o'clock na 12 o'clock hondo inoita sei inouya. Ndobva vadzoka ndobva tatowa ndobva tasvika pabhesi ipapo ndobva tabika chikafu chedu tanga tiinacho ndobva tadya hatina kuparara ndobva tasumuka ndobva tazoenda korara kubhesi remakamarada. Vakomana vaya vasati vadzoka zvikanzi chimbogarai kuno. Vatapiwa maposhita ekuita sei ekugara imigara apa imigara apa tagara yedu. Zvechokwadi ndege dzaitenderera dzikuno kuZimbabwe dzichitsvaga macomrades. Ndege dzichingotenderera zvikanzi imi hamufambe ende kana hembe dzedu dzanga tikapfeka tasingapfeki hembe dzakajeka. Zvakaitawo green zvakaitawo brown. Ndobva taswera manheru vakomana ndobva vauya zvikanzi kwanaka kusina chinhu. Tamaguru mairi vasikana nemarusi wechirume vanga tinawo. Ndobva tabva pari ndobva taenda. Saka inini ndakarwara zvikanzi nabadza zvikanzi isi hatingatariswe nouyu kufamba izvi timuisei musinawo hweru password kutanga kunawo front security kusvika kurear guard musinawo hweru ndopaakazoti Teurai zvikanzi kwari kunzi musinawo hweru ndianiko? Zvikanzi ndistera Muchanyara. Zvikanzi ndokumaraini kwedu kamwana uyu aita sei? Zvikanzi hanzi arwara. Zvikanzi Tsitsi tisare. Vamira vatsauka pasaidi vanhu vakuita sei vanhu vari kufamba vari kuenda nokuti taifamba nemasection. Section commander PC kumashure yakwanawo section inenge na 12 tikadaro. Zvikanzi kai muri kubuda zvatasi zvakati aiwa tikuda kuona uyu ari kunzi izvo ari kutsvagiwa musinawo hweru. Ndaida kuiswa musinawo hweru kuti ndivasiya vandiviga vandipaka imomo ndofira ipapo nana badza. Zvikanzi kwa imi maita sei? Zvikanzi aiwa toda kumutakura. Zvikanzi munomugona? Zvikanzi tinomugona. Vavanzi alright kana muchimugona mutakurei. Vanditi Teurai zvikanzi iwe asi uri kunzwa kuti musinawo hweru wakuda kupfa. Zvino zvatakuda kuita apa nezvokuti izvo tiri kuda kukutakura kana mhene pane bhesi padhuze tozokusiya ipapo. Tine rear guard yevarume. Zvikanzi vakomana vaya zvikanzi tibatsiranei. Ndiko kutora chimuti chake ndiko kutema nonhekekini akatema nebhemba repfuti yake ndiko kutema chimuti chake. Zvikanzi tichimuita sei? Tichimuisa ipapa timutakure semunhu afa. Zvochokwadi ndobva ndatakuwa Tsitsi naTeurai ropa vatakwira gomo vatateremuka. Kuteremuka kwataita kuita tasvika tasvika zvikanzi kune vanhu vari kuita sei? Kune ari kurwara ari kumashure. Kune ari kurwara ari kumashure vapapi. Zvikanzi vauya naye nabadza uye. Zvikanzi alright. Vatasvika vanhu vaendeswa kukiriniki ipapo vanapiwa mapirisi vanapiwa musikana wokuita sei kugara naye. Zvikanzi iwe uchichengeta comrade ava pano vakusara pano vamwe vangu bva vaita sei ndobva vaenda. Vandasara ndikagara ndobva yazouya hondo yakabvira kuno kuZimbabwe.
kusvikira kuMozambique kubhesi ranga tiri. Zvino inini ndakabva ndarasika. Takaenda tikanzi budai ma6 o'clock ndege tichitodziona dzichitenda dzichidai dzichitendera dzichiti pabhesi pakatiri. Zvikanzi budai vatabuda. Vataenda kunogara mukati kuzvimakomo. Musikana uye ndanga ndinaye. Padzakazoya ndege dzikunobhomba masikati. Ini ndakabva ndatadza kuziva manje kuti ndienda nokupi. Nzvimbo iyi handiite sei handiizive. Ndege dzebva dzabhomba. Ini ndaiteizwa Shibani. Ndichiteizwa Shibani wama kune huswa. Saka daiti kana helicopter yakauya chihembe changu changa ndakapfeka changa chakaita kunge chikodhero chijini. Zvokuti changa chisingambooneka kuti chakaita sei munhu. Ndorara pasi. Helicopter iyi painenge ichipinda. Handiti huswa wewe ndokuchidai ndasara ndiri pachena. Handimuke. Ndege dzikutenderera. Ndakaswera zvangu ndiri ipapo. Ndibva zoti regai ndichendapo. Panoti muti tiri apo ndibva ndasumuka. Ndibva ndaenda kunogara. Ndaenda ipapo. Papa nechideni chakabvumvura kudai so. Ini ndasvika pakati pemba ndichisema ndagara. Ndibva kwatsva. Mabhuni akaita sei vapisa. Moto wewe uri kuuya. Zvikaita pano kuchidanga changu icho. Moto ende pawadzima. Ini ndikagara zvangu. Ini hana yangu haina kurova. Ndokuna varungu ground force nembwa. Ndikati ameno. Ndikanga wataisa zvangu. Vasvika pakaperera rutsva. Ndibva vatenderera. Ndibva vadzoka. Ndibva ndaswera ndiripo. Kwati tsva. Ndakaita purani dzokudzokera futi kupi? Kukembi. Ndikati vamwe vaita sei? Vamwe vadzoka. Nokuti handina zvanga ndichiziva kuti zvinofambiswa sei. Ndibva ndadzoka. Ndione pakati pano ndege. Ndione pana hapana kumira zvakanaka pano. Ndibva ndaita sezvo ndadzoka mashure. Ndadzoka mashure. Ndibva ndatenderera. Ndibva ndazoendawo kwandanga kungoendawo. Ndisingazivi kuti ndiri kuenda kupi. Ndarasika ndina vamwe ndiri ndega ndiri 1. Ndibva ndadarika road. Ndibva ndaendawo pasaidi. Ndibva ndarara. Ndarara ipapo. Ndinzwe road yandasiya iri kudai kuti road haisi road dzemota. Tsoka dzevanhu. Ndinzwe kuti kutaurwa nevanhu ndikati ndingavashedzere ngadigare. Ndibva ndagara zvangu kunze kwakuchena. Ndinzwe machongwe akurira. Uko kukurira machongwe ndiko kuno vanhu. Ndichifamba ndichiteera machongwe. Ndichifamba ndichiteera machongwe. Zvino pane rumwe rukova. Wanga usingaoneke kuti wakazara here kuti ndinogona kuyambuka. Saka ndinogona kupayambuka here apa. Zvine. Mandaita sema ndatanga. Ndafamba. Ndivona ndichita sendiri kudzika. Kuti ndichidzoka ndikati zvakandinodzoka uku ndinoenda kupi? Ndafamba. Mvura iyi yakandisvika umu. Yandisvika umu mvura iyeyi. Vandazosumudza futi gumbo. Ndibva ndazosvika pamutunhu. Ndikati saka ndatoyambuka. Ndayambuka. Ndibva ndasvika mupovhu. Ndione kuno tsoka iri kubva kunovhura huku. Ndibva ndateera tsoka iye. Nayo tsoka iye. Pasaidi pa pane mvura. Ndibva ndamwa zvangu mvura yangu iye nemaoko nokuti hakumwiwe nemakapu. Kune kuno zvimukombe, zvimademe zvemauyu, zvohakwa. Ndatora chideme changu chiye ndachera mvura yangu ibva ndamwa. Pandikangotanga chete kungoti ndaona munhu. Vana yangu ndibva yakarova. Ndibva ndakaguridza mhere. Vanhu vese vangori kubva vatiza. Zvekuti ndabatiwa. Saka munhu vanhu ava vamwe vachona ava povhu iyoyo yakati tione kuti munhu ari kuchema uyu ndiani uyu. Varamba vakaita sezvo vakamira vanhu vese vavatiza. Zvikanzi munhu uyu auya nemabhunu tabatiwa. Ndakuchema. Zvikanzi bva ndazikana. Zvikanzi aiwa imi ndikomuredi dzokai. Ndikomuredi akasiyiwa kubhesi. Ndasvika pai. Koma zvaita sei? Ndikati ndarasika. Saka ina ndisikuza kuti ndiri kupi. Zvikanzi right. Ndibva ndapiwawo chikafu. Ndapiwa amai kugara navo. Zvikanzi amai chengetai mwana uyu ndikomuredi. Ndipo pakava hondo yekupedzisira kuMozambique. Ndege dzichibhomba chiita sei. Ndibva tabva ipapo. Ndibva taenda kugara kuzvihandaki.
handake yataigara yaka yakafaranuka zvokuti munenge muchidzvura muri pasi apa. Isi taka tisingabude kunze taigara mbui, taigara muhandake tichitsvagiwa chikafu notigarawo choto chakewo. Handake yacho inobva kuno ichisvikawo fanikana kuti ku10 off yamaona kuti May Park uko iyo yakatova pfupi. Vamwe vanenge vachibuda vachiendawo nokuko, vamwe tichitsvagiwa chikafu kusvikira ceasefire yoMozambique. Mozambique yatohwa ndobva tazobuda ndobva taenda kupi, ndobva tadzokera kupovhu iye. Povhu iye ndobva yazoendesa ripoti manje zvikanzi comrade vaiva makasiya vayava vanga vatoendesa ripoti yekuti takamushaya pahondo yakaitika. Zvikanzi handizvozvo ndobva wazoendesa futi ripoti kuti comrade yetakamita sei takamuwana. Zvikanzi kana makamuwana uyai naye. Ndobva ndatakuwa ndichienda ndichisiyiwa pabhesi kusvikira ndasvika kuchifombo. Patikasvika pachifombo pabhesi pedu ipapo painzi pabhazi anga ari mutungamiriri anga ari ipapo anga ari ndakuda kutomukanganwa zita rake ndikamufunga ainzi vhuu tetete kudai kari katete ikako. Padasvikira ipapo titambirei inini anateuraya anakita sei anakuvaona alright vandarara. Zvikanzi kamusikana akaenda zvorauya ari upi comrade yo. Zvikanzi ndati ini ndiri pano. Zvikanzi ari pano apa. Zvikanzi arikuda kuti aende kupi, aende kukomando uku kuchipatara ndokwaanofanira kuti aite sei aende kunogara ikoko. Ini ndikufunga kuti hakuna vanhu kunenge ndichindogara zvangu ndichirapiwawo ndiri ikoko. Ndabva ipo pai ndibva ndazoenda kugara ikoko kukembi. Ndokwakazara. Ndipo ndikasvika ndasangana naTeurai, ndasangana naTsitsi ende takafara zvokufara zviye kuti ndiwe. Ndikati ndini. Ndibva tagara pachifombo. Tagara pachifombo ndobva vauya komenti tongogara ndiri kuda vasina kuenda kuchikoro vadiki. Ndibva tasarudziwa ndibva taenda kufarm day kuRusaka. Ndasvika farm day kuRusaka ndibva tagara ikoko tichinyoresawo mazita tichigara ikoko. Mukuru wekamba anga ari Betsuni ndiye ari mukuru wekamba. Kuvasikana anga ari dadi yaFawanaka. Tagara pafarm day kuRusaka. Ipapo tagara ipapo kune gurupu rokutanga ra72. Inini ambuya nehanda vokutanga handina kuvaona. Ambuya nehanda wechipiri handina kuvaona. Asi chandikaona ndezvokuti ndakaona pavakafira pachifombo kuna hangwa kuSporio. Mekuti Sporio ndeipi ndokwavakauya nefirst group ya72. Inini anga ari mukuru wavo ipapo pana ainzi Majaravanda. Kuzoti vazosanganawo anonzi soft guy ari ndiye murume wangu akaendoroora inini. Yanga ari magrupu evasikana ivavo. Vaenda kupi? Vaenda kuchifombo. Vasvika kuye kuchifombo kuye ndipo pavakafambira nehanda ndobva vanzi hapana kwavari kuenda ba. Vapiwawo zvimapira zvokuti vaite sei vaiswe pamusoro panguva vasingavigi. Vavakiwa vatorerwa mene vatorerwawo imba dzimba dzakapfekedzwa dziyedzi dzokusecha dziyedzi. Ndobva vaita kadenga. Ndobva vagara papi ndobva vaisiwa ipapo pakatogara magadhi. Saka pese patinenge tichienda kumatiriyari tinosangana pabani rambuya nehanda. Ndopatinenge tichisangana ipapo. Vanobvawo kuna Zambezi ichibvawo pachifombo. Ndopatinenge tichidyira torara ipapo. Vanosimudzira vachienda, vanosimudzira vachiita sei vachienda. Saka taenda kufarm day kuRusaka. Ndobva tazoya gurupu riye ndobva radzoka. Rainzi rokuna Chingweya. Radzoka gurupu riye. Isi takuda kuenda. Komenti tongogara pawaya zvikanzi aiwa imi hamuchaenda. Takutsvagira nzvimbo kupi? Takutsvagira nzvimbo kuno kuZambia. Ndibva taenda nakomenti Ndangana nakomenti Ziso ndivanga vari mainstructor yedu. Tanga tikatowanda vasikana tanga tiripo. Ndibva tazoenda kunoturenwa kupi? Ikoko kuZambia. Taturenwa ndibva tadzoka zvikanzi izvo takaenda kubasa. Kati zvese zvakanaka zvatakuwa noFiat yedu. Fiat yedu yaidhiraivhiwa nakomrade
ndakuda kuti wakanganwa vanhu Fiat yedu imota inenge chibheka yainzi Fiat ndaitora chikafu ichiisira ipapo ndobva taita sei ndobva taenda kuchifumbo tasvika kuchifumbo ndokunga takuti tishanda vatarongwa magurupu takati tine magurupu anokwana kuita 2 tichibva pachifombo tichienda kuna Zambezi takatakura materiari yedu panga pane rumwe rukova wanga une tambo wakatesa concrete wavaisa cheni kana wakatozara taiyambuka saka vaona mwasikana wapfupi vanga varipo Runia na Chimambaira taivasiya mhiri ino iyi vosiyiwa nemabhifi yavo nagadhi wavo vanga vasingagoni kuyambuka nokuti vanga vari vapfupi zvavo zvezvipfupi zvakadai zvainyura tichinzi izvo kubereka kwakaita kasha yako iyoyo haifaniri kubuda taitoti tikaenda kustoreroom taitotsvaga zvimachira zvinge zvichikoka zvimachira zvimatauro tichitora tichita ndezvokubereka tichiita se tichiyambuka ukabata tambo kana muti wakadonha uko vakomana vaitwa laini nezvimachati zvavanenge vanazvo zvimabhemba kana muti wakadonha uko vamwe vanoenda kuti voenda kwamwedzokera mashure wakauya muti uye vachiita se vachitema uchipinda isi takuita se takuyambuka tichiyambuka nefunga changa chichararamo chedu 75 uyu takashanda inini isi takasarudzwa vasikana vanokwana kuita 6 taifamba takati singanete kana tikangosvika zvikanzi ngaibope ngaigebhe vanzi asikana 6 ava vachagarira front security inenge ichienda kwainenge ichiita sei painenge ichienda tichitakura makasha tikati tasarudza tipo 6 vasikana uku kuhondoko kwanga kusina zvobonde muri 6 vamwe vacho vanga vari anani kwanga kuna mazvionesa kwanga kuna mazvionesa mumwe wacho akafa kuna Apronia namazvionesa vari kwaMutare ndokwavari kozoita pano mumwe futi ainzi Muchanyara kozoita mumwe ainzi Tambudzai takwana vasikana vangani tiri vasikana 6 tadaro saizvozvo ini ndakasvuka bva ndatadza kudzoka kuchifumbo zvikanzi iwe wasvuka iwe wakuyambuka kupi wakuyambuka kumhiri kuitubvi uko wakutoshandira uri kupi uri ikoko ndati right ndibva ndayambuka Zambezi bva ndaya kuno kumhiri zvikanzi na comrade Sekera mai zvikanzi ko vasikana vai vatikasarudza vai vari kupi zvikanzi wani akatenda kare zvikanzi saka kunofanira kuti vasikana vamwe vachaona ngavaite sei ngavaende uku ndobva vasikana vaiva gurupu rangu riye ndobva vauya ndopakatanga kupanduka vanonzi anaBaza zvakanzi anaBaza vapanduka mashefu yatakuhwa kumashefu yatakuhwa vaendeswa kupi ndozvaitika ndikati ndozvaitika right vatagara zvechokwadi ana comrade meya urimbo vanga varipo nana comrade Charles Daburamanzi vanga varipo vamwe vacho ndakutovakanganwa ndobva vabatwa nanaBaza ndobva vaenda kunoiswa kutesera kubhesi rekuno kudhuze nekumozambique nokudhuze nokumukumbura vaiswa kuchipidigi ikoko ndobva vagara ikoko ndobva kwauya gurupu regukura hundi vanhu vaita sei vanhu vatopa password yekuti ndozvaitika kuno mashefu yaita sei mashefu yabatwa nanaBaza ndobva kwauya gurupu rakabva kuTanzania rana soft guy nana Diki Joboringo ndobva vauya vasvika patitesera panga paitubvi panga tiri zvakanzi izvo tikuda kuenda kunosunungura yani kuda kunosunungura ana Josiah Tungamirai vaita sei vari uko nana Comrade Chimurenga vati zvakanzi asikana nogadzirira makasha izvi bva taenda kutesera vasvika anaBaza vabatwa anaBaza
isisi hatina kuzodzoka kuno kuItube takabva tagara kutesera ikoko takutakura material tichienda naye kubhodha kumavhuradona ndokwanga tichiita sei ndokwanga tichishandirawo ikoko manje tichiti mavhuradona tipatiresera mavhuradona patiresera 75 akupera zvakanzi zvanzi kune vaita sei kune makomrades vanzi varwisiwa kuZambia. Saka comrade ndakutovakanganwa zita ravo anga ari mutungamiriri wacho vasati waya comrade Ngabe. Zvakanzi vataura kuti nini handichauya baikoko ini ndikuda kuenda kunoona mwana wangu anorwara. Ehe, ndikuda kuenda kunoona mwana wangu anorwara. Ndopatikatanga kunzi pasinani pasinaye isisu vatabva ipapo takaenda kupi manje takaenda tiri muMozambique isi tanga tiri bhodha reMozambique neZimbabwe takaenda kunhengirikini ndakuda kutokukanganwa takaenda zita rabuda zita asi riri padhuze zvarene tiri kuMozambique ikokoko handitika tichibva ipapa ndatopakanganwa ipapapa nguva yareba ndobva taita ndobva taenda ikoko tasvika ikoko ndobva tagara tagara ipapo ndopakazotsvagiwa nzvimbo yekutembwe ndobva tazobva kutembwe ndobva tazobva ipapo ndobva tazoenda kutembwe taenda kutembwe ndobva tagara kutembwe kuye 76 uyu takagara zvakanzi izvo nhau iripo ndeyekuti izvo ana sekuru vachina vavo mhondoro dzachinadzo idzi kutete patakabva kuZambezi uku takabva taenda kutete patasvika kutete bva tagara kuDF tabva muDF kanzi asi kana maDF ekuZimbabwe mushaenda kunogara kupi mushaenda kunogara paseri pane imwe kembi iri apa inogara madwende ndibva taenda kunogara ipapo tiri mujiraho rekuti Zambezi tinge tichitomugara kwatikaenda kuya anenge ari Zambezi kutete vatagara patete pai tagara patete vasazonzi izvo makaenda kupi takaenda kutembwe ndokwatakuenda taenda kutembwe kuye uku vazvanzi izvo isisi honde yatiri kuwa iyi vamwe vana vachina kwatakaenda kauku takaenda manje kwakawandiwa kuti vakomana vasikana zvino zvokuita zvomusikanzwa zvovana izvi zvibonde izvi panoitiwa sei zvikanzi aiwa tine mhonzoro dzedu dziriko ana sekuru chijama uyu ana achodza mamera onai kuti hatisi kuda kuita zvobonde muno muhondo haikawiwe alright ndobva taenda kukumbiriwa kuti hatisi kuda bonde hatisi kuda mapiriodi nokuti kufamba kwatiri kuita vasikana vanenge vakatakura nyama saka isi hatisi kuda zvipi hatisi kuda izvozvo zvokati vatakumbiriwa hapana akaita zvobonde kana takatofamba tikatorera kuti apa musikana apa mukomana apa mukomana apa musikana pakati hapana takatogara zvokugara zviye kuti tiriko ndopakazouyawo ana comrade Joshua Ngomo nana Ndiweni nana Shikerema vanga vakawanda vakauya mashefu yakaipo kutiona kuti tiri marefugee ndopakatanga kuuyawo chikafu hatina chikafu changa tichidya taenda kochera tumambaira mupovhu tichidya tumabukwa tedu tumambaira kana pureti yekudyira sadza taidaiwo unopedza mwedzi usingadyi sadza muchishedze vachiite masection kuti batarioni yakati ngaiuye hakuna kuti uchiisiwa mumawako uchidyira futi ipapo kada kuti udzokerere uchinhuhwidziwa mukanwa kuti ndakuona watambira handina baini comrade shama wadya worohwa nokuti unenge usina kuita se unenge usina kuguta pavakauya ipapo ndipakazotanga kuya pakatanga kuya chikafu chaya chikafu zvikanzi iye zvinezvi panga tambomira zvokuenda kunze kuhondo 76 uyu handiti iye zvinezvi zvinhu zvagadzikana tanga tina comrade hondo ndiyanga iri member general staff yanga tinayo kuvasikana kwangu naretwini afanaka nambune
ndiye memba dzichena sabu zanga zilipo start team attachment commander zvikanzi yezvinezvi taakusumuka manje ndopatanga zosheana kuti imi murikuenda kuno hondo muri uku vamwe vashenda vache hondo kwanga washenda inini kwanga ndichirwira inini nanga ndisadze kudande uku nokamba nokuru yangu iye takaita na vatatu inini ndaifamba na isisi taifamba tafamba nefurani security tanga tisingasiyane naye tanga tisinganete ende tichifamba tichiimba tine murari tichitakura materiari tichienda tichidzoka kusvikirawo tazobvawo ikoko Mutete tanga takugarawo nzvimbo dzakaita sei dzakasiyana siyana kwana Chimoyo hondo yepachimoyo yakauya iyi ndanga ndiripo yauya hondo kwachena taenda kunoshanda kukomando tichibva kubhesi tichienda tichishanda ikoko makuseni kunzi nhasi mukaenda kutsvaira vamwe vanenge vachibika muchivachira mashefu ikoko saka musiwo ndikati ini zvanhasi nhasi ndinani nhasi ndakutonyebera kuti ndoda kurwara kwenzviko zvaita sekukomando chana ndikati nhasi ndakaneta kaenda kukomando uku hazviite ndasara uyu muchanyara wangu wanga naye matwins yangu uyu anga ari muroora wangu mukoma wake anga akaroorwa nanzvadzi yangu takazongosanganawo kupi ikoko ndikati amai nini tiregei kuenda vanhu voita sevosarudzwa vanhu voita sevoenda isi tikati aiwa timbodzika iti ndekurikova uko isi vatadzika tisati tasvika kurikova tikati kasikotapureni kako tiri kutaura kuti kasikotapureni ndege dzatotifararira dzakuita sei dzakubhomba pachimoyo dzakubhomba ndege isi vatatiza kwatakatiza uko hatina kuziva kuti tikaenda kupi nekuti inzvimbo yanga tisatanyatsoziva kuti ndeipi hatina kuziva kuti tikaenda kupi right zvochokwadi kuchimoyo kwakabhombewa kwanga taendawo ikoko kutiza kwatakaita kuye kwanga tiri ikokoko ndokwaikonera chii kwaikonera ndege kusvikira kwadoka tikati tinoenda kupi kwatinoenda ndobva tabva muradius tabuda muradius chinzwei vanhu vari kutaura ava makomunezi here tikataura tinoita setinobatiwa tarara pakati pousiku bva tatanga kufamba tikati titange tamira tinzwe kuti kuzimbabwe kwacho ndokupi tiende takati uku ndiko kunonzi kuzimbabwe uku kuti tiwane kuti ndokupi kwatinowana povhu ndopatagara vatarara vatamuka vatotanga kufamba usiku vatotanga kufamba tikati kuno kwatiri kufamba tikuona kunge kugemu romhuka taisa monendo venyoro idzi tirarei ndobva tarara zvochokwadi kurara kwatakaita tanga takakombewa nomhuka tikati kwakachena hati padarike baba ndisu tikudana mukadzi yetu kuzidana mukadzi yetu kudana mukadzi ye kusvika tapedza ndobva tatanga kufamba ndobva takutanga kuonawo rodhi takutedzawo rodhi ziye saka tatoita se tatosvika kuno vanhu kugondora tatosvika kuno vanhu zvikanzi vamwe venyu vakatosvika vamwe venyu havasati vasvika tichingoungana ikoko kusvika tazotakurwa futi ikoko tatakurwa ikoko tobva tazoenda kunogara kunonzi kupungwe vakatanga vanotoenda kutosavhaya nondege kuona kuti vokumozambike vairamba kuti hatisi kuda macomrades tinoparara nohondo hatisi kuvada vaendese kugemu uku vatatsvagirwa rukohwa runonzi pungwe vainzi pungwe 3 yatatakupa mazita ndisu nomabhesi edu yataigara kuti pungwe 1 pungwe 2 inogara madhoende inogara vane vana inogara nasekuru anasekuru tatisingasiyani navo vaiona nozvohondo nokuti vaiti kana hondo yakuda kuuya handiti kune vamwe vaibatwa nemudzimu wehondo vasikana vazukuru vangu vari panze vakuravo vanenge vari vadiki vanenge vachitaura vachiti izvozvi so vatopinda vakuronga iye zviso ndege dzakusumuka iye zvinezvi zvichisumukai iye zvinezvi kunofamba nomhuka
ndokwaunobuda nako, kunofamba nenyuchi ndokwaunobuda nako. Iyo zvisachita budai, hondo yatotanga. Vanhu voita sebuda, tikanonoka kubuda, iye mwana iyeyo ndiye anokomanda kuti akati mirai chirega kudai nekuti uku hakuna miti yakati pfeke zvakaita kunoka iyo, tikati apo umwe nezvimadeni. Iye zvinezvi handei advance dzakaenda kukonaka uku tomhanya, mirai tomira, timhanyei mirai tomira, kusvika tetese tabuda tichikomandirwa nemudzimi wehondo Mozambique uko. Zvokuti izvo kana kuri kuita kana magoo unototora chimuti, hazvibvumiwe kuti tigeze murukova tanga tine zvigubhu. Kana tisina zvigubhu unenge uchinyika hembe yako, utora hembe yemwe achinyika uyu achichuruzira achigeza, asi varume ndovaibvumiwa. Isu vanhu vasingabvumiwe. Ukangoita zvinhu zvakafanana izvozvo, nyoka inobva yauya yokomba, inotokukomba ipapo. Wosara wakadaro, woenda kwana sekuru uku kuti ndozvaitika kurukova uku, ndizvozvo woemberera mudzimi yavo, toita sei? Tofamba. Saka ndiyo nhoroondo yangu yandinoziva inini kushanda kwandakaita. Ndanga ndisingambozvifungira kuti isi tikushandira mari, tanga tisingazvizivisi. Munhu wese anga asingazviziva kuti ashandira mari, asi hurumende yedu patikasvika muZimbabwe takatanga tapiwa dhimo. President kozvinonge vana vabva kuhondo vapei mari vaoneka na state yekutengawo midziyo pokubikirawo magumbezi, takapiwa dhimo yedu. Yakazouyawo iyi kunzi aiwa fanike kuvapawo yakatanga iri $30 zika. Vapewo $30 pamwedzi, haisi pension haisi chii, zvikazogariwa pasi kunzi aiwa shiva chii ndiyo pension yenyu iyoyi. Ndobva taita sei? Ndobva takupiwawo mari iyoyi. Yabuda $50,000 yakangabuda iri $100,000. Zvikazonzi aiwa makavapa yakadaro yawanda, vapei $50. $50 zvakadi yakabuda. Imwewo iyoyi inofunga yakadyiwawo nestates. Hatichaizivawo kuti iri kupi. Zvokuti kana kurarama kwatiri kuita, tiri kurarama kungoti hatina zvatingaite. Uye mwana wangu muri kuona ndimedhemu, anoshanda handimedhemu, asi akashandira imba ino. Achienda kutengesa, achitengesa maputi, achitengesa chingwa, achiita sei, amaichengeta imari, kusvika mari yangu yakwana $400. Tikatenga zvidhina. Mukuwasha akazotengawo marata, inyowani ino, kutotanga kutoigarawo izvozvi. Zvese izvi zvikutomirira futi ivo. Kuti tiite sei, tiite izvozvi. Saka patakazopiwawo kamari aka, takutoti goro rino tinotofanira kuti tosimuka kuti tipurastewo nokuitawo zvimwe. Asi dambudziko riripo, tiri kusekwa nenyika. Handisiwo kuzivawo kuti ndozvipi mamiri yakaita chii, yakaita zvinhu, kuti zvinhu zvakamira sei. Asi tinotenda Mwari kuti tinomunamata Mwari nemudzimi wehondo, kuti inini ndinonamata Mwari nemudzimi wehondo yakandichengeta kubvirawo gore randikasumukawo ndichisiya mai vangu nababa vangu, ndichiendawo ndichidzokawo ndiri mupenyu ndichibarawo vana vangu. Ndinotenda Mwari kuwana iraki rako. Kana zvangu ndingave murombo asi ndaberekawo vana vangu. Vana vangu vachasara vachishupikawo, asi havashupike, vachashandawo. Hope dzakafanana dzatinorara. Chatinosiyana kudya, isinodya nodereresu, hatidya nyama. Asi mukuona zvakaita kuno, pamauya maona shopu, kana munhu anotengesa muona, ndicho chiramo chatiri kurarama. Kana ukazviwana, mari yacho unaiwana kupi? Kamari kacho iye zvise inini papano pandiri papanapa. Ndine muzukuru wangu ndinogara naye. Pana kamufuti kamusikana karipo kwako. Ndinotokapa mari kuti kandicherere mvura. Handigoni kufamba notakura nguo mumvura. Zvangu zvise zvinobva zvasimuka. Zvina mama ko tinoita sei? Mukomana iye anonzi Washiye wewe. Ndiye anotochera mvura nebhasikoro. Mukadzi wake akatiza, ndiye anochimwana ichi. Akatiza akaenda, akandisiyawo chimuzukuru changu chandogara nacho ichi. Kana kuti akatizawo urema hwekuti handisi kugona kuita sei? Kuchera mvura apfuruka nomvura. Saka hatina zvangazviite mwanangu. Zvese tinozvikundawo, asi dai inini ndanga ndinochishuwa chokuti dai vakandisiirawo kana bhoro. Ndichicherawo mvura padhuze nokuti ndikada kuti ndiri fukurise ndinoiwana kupika mari yacho. Iye zvese zvekutaurwa mari yekuzi izvo mapurasini atikagara yakayabhadhara $20,000. $20,000 ndinoiwana kupi? Munda yakawodhitwai. Muhoko yako apa. Izvo zvita takenda nokuti munhu wega akati tichimugadzirira
pemiti yake mahekta yake yachabhadhara asi muchabhadhara ma20,000 ndinoiwana kupi 20,000 asi ini kuguta handisi izasi masvika nachibvunza mwana kuti kwachindipowo kamari yako ekugoora chitenge dhiringi zvanzi amairega yekushupika vanotozviziva kuti nhamo munayo apa ndichamunowana ba vakarega kuuya nemadhiringi avo vanozokaona chiyo nonzara asi dai vanga hurumende dai yanga yagona ngavazivewo kakuti takaiwirawo kanyika hazvinei nekuti ini ndikumirirawo munhu wese hazvinei nekuti ini handina kudzidza kana kuti wakadzidza ngavationewo ka kuti tiri vanhuwo takafanana kana ukadyawo nonyama ndichidyawo noderere nofanira kuti ndichinjewo nhasi ndapinda munyama nhasi ndapinda muderere nekuti kune kwatiri kuno kumapurasi tinojara zvese tinozviwana saka zvakawanda zvatingati titaure aiwa zviri mumwoyo ndichifunga ndichirongonora izvozvi. So inini varume vangu avakufa kwavakaita pensheni yevarume vangu inini haina kukwana ndaneta kufamba kusvikira zvimapepa zvasvira mumba ko nhai tichakugadzirirai kusvikira nanhasi kubvira 2003 pakafa murume wangu yakabuda mari yekubasa vheti zvechokwadi pavakafa takaitora mari iyoyo tichitoishandisa mapepa vayavhariwa tikatanga kuyafambira zvese katichizvifambira ikazvipamwa chete kaizvi manzi aiwa zvinofambirwa pakasiyana-siyana kusvikira nanhasi. Saka dambudziko riripo idambudziko rekurarama hatina chatinacho kana mari yacho $50 yacho naye unoitengei $50 chaunoitenga hapana. Saka tinotenda Mwari kuti takararama takauya takazvarawo vana vedu hazvinei midzimu yehondo yakudhara yacho nayo yatairwisana nayo yacho nayo iyoyo hapanawo zvavachaitawo nokutiwo pamwe vanoitawo nazvo. Isisu hondo yedu yanga tichirwa isisu yanga iri hondo yemudzimu. Mvura inonaya nguva diki tabuda, mhuto inouya apa tabuda, asi takararama. Takashandawo nawo isu vanhu. Ana Amusi Hairambwi takashanda nawo, ana Sekeramai tikashanda nawo, ana Kometi Tongogara aiwa ndovanga vari vedu, takashanda nawo tese. Saka hatina zvatingaite, tinongotambudzikawo tichiitawo saizvozvi, asi ngavazivewo kakuti isisuwo takaita seiwo takashandawo tiwanewo chatinogona kuita. Minda iyoyi tiirime, mari iyoyi yavakatipa iyoyi ndeyakatipawo kuti ndirimewo nevana vangu ava. Papasina kurima dai maona riri sango chitinhira tichirimaiwo tiwane stati, takutonawo stati izvozvi yokuti kana kurimawo takutorima hatipe munhu, takutorimawo vangori chigariri sango muminda iyi haibvumirwa kuti upe munhu, unorima paunoita sei paunogona. Asi goro rino nokuti po kwakaita kamari kavakatipa takaita sei takarima. Saka ndiyo mamiriro azvakaita. Tambudzai, ini ndiri mupenyu, mupei foni namba yangu anouya kuno kuMayfield, ini handigona kufamba mai kubhengi ndikutonyoresa mwana wangu mukomana ndani achitaura kuti kamari kachona iko kachitenga grosari inenge ndiro pano pamunda. Izvo mataitaura rake kuti dai nanga ndisingatauri muchindimutsa kuti ambuya mukai handigari. Ndinosikira kugadheni ndena ndodya ndodzoka ndakagara ndakutorara. Saka inini zvechokwadi hondo takaiwa ende kufamba iyi ndaifamba ini nasinganeti nasingachaike kuti hanzi ndaneta kana kuti kuhwara kwandakaita ndichitakwa nakomedheurai ndikoko kubvirawo ipapa kusvika uye zvino handisati ndarara kudaiwo makumbo chete aya nokuti basa ratakashanda ranga rakaoma. Takashanda basa ranga rakaoma, taka tisingambozvifungira kuti kuchazoitika zvinhu zvakadai. Kana chiraramo chatiri kurarama ichi taka tisingachirifungire kuti tichararama chiraramo chakadai chokuti tiri kutambudzika, asi hazvina basa. Mwari ndiye anozviziva, asi tiri kurarama ko tachembera. Tichachembera kaita sei? Tachichemberera kuti vazukuru vanowanawo pokita seiwo pokutangira. Saka vazukuru ava vane pokutagira, vanowanawo pokutangirawo ndivo vamwe vanowanawo pokita seiwo pokutangira. Saka hazvina basa, iye Mwari ndiye anoziva
ndiye anoona kurarama kwomunhu nokutadza kurarama kwomunhu zvinooniwa naMwari. Hatina zvatingazviite, hatingamanikidze munhu kuti iwe ita izvi, iwe ita izvi, iye asingade. Hazvimanikidziwe, asi wakazviita zviri pasi pomwoyo wako zvakanaka chaizvo. Saka paisi hatimanikidze munhu, chingogara zviri zvatikuita sei, zvatiri kugara izvezvi, asi hope dzatinorara dzakafanana. Chinosiyana mubhedha, asi mukuzviona kuti mubaba mangu asimukuona kuti munodhaga, ndiyo musako chete uripo. Asiwo nhasiwo mwana wangu unozora akauyawo achitengawo sofa rauya iri, handiti tasiyana nomudhaga, taakugarawo papi, taakugarawo pasofa. Saka handizvozvo. Inini tambudzai zvechokwadi ndaenda kuchiswiti ndikamuti tigarei. Unoenda kuchiswiti kunani? Hatisi kuziva kuti kwakamira sei, kuna amai here, kuna baba here. Tigarei pano paAssembly Points tikagara kusvikirawo zvinhu zvaita sezvanaka. Kumba kuna amai vake kuzara sekwauko, takatokugarawo futi makomunidzi echisikana vakawanda tichigara muka1 room. Saka ini ndiri mupenyu, handina kufa. Nhamo chete. Kana iye ana nhamo inenge yandinawo inini nemakomunidzi ese, ndikamiriwa makomunidzi ese, nhamo tinayo, tiri kutambudzika, tiri kusekwa nenyika. Izvozvi so kana izvozvi zvichibuda zvandikatarisa izvi mishini yenyu iyoyi, tiri kutosekwa nevanhu kuti kutadza kudzidza makaenda kunoitei, chamakaenda kunoita muchisiya kudzidza. Saka hazvina ino basa rese, zvinowanika. Tinotenda Mwari. Ini ndomutenda Mwari kuti akandiraramisa muhondo kusvikira izvi. Ndinoenda kuchechi ndichimunamata, asi ari kundiraramisawo. Ndanga ndisingazvifungira kuti kushayika kwakaita varume vangu vakasiya iye washanga iye akadai fanike zvikaita mwana wake we, asi ndaonawo mwana wake. Zvese izvo ndinozvikudza nezvitenda izvi zvomari izvi mari madana hatinewo nazvo, tinoita zvatinenge tichigona kuita. Yandinenge ndawana iyoyo, yandinenge ndawana iyoyo kusvikira ndachembera kudai ndizvozvo. Asi chinhu chakanyangara ndechekuti izvo ukapa munhu mari womutorera, kona ndatofarawo kuti zvawandiisirawo kudai ndakutengawo fertilizer, ndakutengawo mbeu. Aiwa, ukandoiisa chete mwedzi uno yahuione. Kochiisawo kamari yanogona kuita seiwo, yandinogona kuti ndinotengawo izvi, ndotengawo izvi. Zvisaisika kana dhingishera dzidzivisa. Unotenga dhingi, unotenga ni? Tinoshungu nokutomwawo tii nomukaka, tinoitenga ne? Ukatenga mukaka kusauti. Ini ndikatenga mukaka, ndikatenga kana chingwa, ko mvura iyi inocherwa nani? Mvura, mari yangoda tutenge raisi, yangoda tutenge shuga, wakutochengeta kuti ucherewe mvura yokuti umwe nomwana uyu. Saka ndizvo zvinoita. Handisi. Ndoda ndidzokere pakapera hondo yechimoyo pamakanoungana. Muchibva ipapo makazoenda sei tichinosvika 1979? Isusu tabva pachimoyo takaenda kunogara kunonzi kuGondora. Tabva kuGondora ndopatikazotsvagirwa nzvimbo yekuPungwe. Ndokwatikaenda kunoungana ikoko. Tichiita zvirenje zvedu. Chirenje munochiziva? Kutengesa. Ndichitora hembe yangu iyi ndichienda kunotengesa kuPovuko, ndichipiwawo sadza, ndichipiwawo nyama, ndichipiwawo muriwo. Nokuti chikafu changu chakunesa, tikangounganawo tikagarawo ipapo. Kana pakafa komati tongogara, ndokwanga tiri. Tikagarawo ipapo, taakumirirawo kuti ceasefire. Ndopakazouyawo mabhazi, tikauya tikatakurwa, takasvika panonzi paTorondo. Tasvika paTorondo ipapo ndopatikanzi izvo munhu wega ega tinoda chigurupu negurupu kuti imi kwamunobva nokuti vamwe pamberi vamwe mashure wokudharuweni motaura dharuweni wenyu kana ingave rushinga toti rushinga kwaene, toti mukumbura kwaene, totiwo vanoendawo kwavanoendawo kwavo. Bhazi rakazara tinda tichikudhirivharai. Isi ndopfataramba tikati aiyo isi hatiende nokuti hatisi kuziva kuti uno vanhu here kwatiri kuenda. Vatagara paTorondo. Tagara paTorondo zvikanzi aiwa mawaniwa nzvimbo. Ndobva taipa Goromonzi. Vatagara paGoromonzi. Takapagara paGoromonzi. Kugara zvii. Vakawazovaniwa kuti imwe nzvimbo yekuIngiridhoni kumanyenoko. Ndobva takazopiwa dhimo. Kubvira 1980 iyeyo patikabva tazopiwa dhimo. Patikapiwa dhimo
ndipo patikazoparara manje kuti aziva kwake takungounganidzwawo nemaofisi ekuti kwakati kunenge kuno ofisi wemaovheti, kwakati kunenge kuno ofisi wemaovheti, zvinenge zvichidiwa kumakomuredzi vanenge vachitaura kuti makomuredzi ari kudiwa, tichienda kuti tichiunganawo ikoko kusvikirawo pari zvino. ya hatimbobvai muhondo tamboenda kunyaya dzelove. ndikuona kuti mukomana wenyu mataura zita rake comrade soft guy kuhondo ndoko makasangana naye. zvimwe chetezvo comrade soft guy ndiye akazoita murume wenyu, baba vevana venyu. kutaura kunoku ezvine zvaakashaya kutaura kwamaita 2003 handiti. zvakatanga sei zverudo izvi nacomrade soft guy? Inini comrade soft guy takaonana kuhondo uku ndichishanda tiri kuhondo uku, saka pakapera hondo ndopatikazotsvagana. ndopatikazotsvagana. kutsvagana kwataita kunozo kuti ini iyo kumba kwaamera nyepudza ikoko ndokwataigara kuzara sekwako. tichitsvagana hama dzavo, iye muzukuru wangu yenyepudza iyeyu pane aiziva nasekuru vake kuti sekuru mukoma wavo anonzi Nhengi, mukoma wavo anonzi Nhengi. Saka pakutsvagwa kwataitwa kuye uku tichiri uko kuti tichiri kunhegrekeni kuti tichiri kugoromonzi uko handiti, hama dzaitouya achonzi uyu anozivana nomwana wenyu, uyu anozivana nomwana wenyu. Saka inini kuti soft guy azoziva kuti ndiri kugara uku mukoma wake, ndikati inini wani kushamwadzana naye munin'ina wenyu. ndopakazonditi alright ama inini ndichia ndichikutorai, ndobva vazoya kunditora ndobva ndazoenda kuSt Mary's kwanga vachigara. zvikanzi pano ndipo paumba ndopakazotanga manje kutaura kuti isi musikana wako tikaita sei takamuona, hatisi kuziva kuti mucharoorana here kana kuti hamuroorana, asi ndiri kutaura kuti iye ari kuti ndikakumirirai. ndipo vakazoti alright ari kugara kupi? zvikanzi mhena wako ari kugara kudzara sekwauku kwaamai Nhengi nokuti vazukuru vavo vari kugara. zvikanzi alright. ndibva vapiwa adhiresi yepamba pana Nyepudzai. saka vanga vachinyorawo matsamba vachiita sei ichisvikirawo ikoko. vatazosanganawo kuSt Mary's ikoko. kanzi alright ndizvozvo. saka imba yanobva yasungika. saka asi imba iyi yakanga penge yataurwa nezvayo kuhondo. vaitozvionawo kuti ini musikana ndikumuita sei, ndiri kumuda. asi mukomana ndikuita sei, mukomana ini ndiri kumudawo. asi mutemo nomutemo wanga uripo uyu kauyu wanga wakaoma, zvanga zvisingabvumiwe izvozvozvo. nekuti tikakubvumirai makutozvara chete vana hondo yaita sei haichaendera mberi. mabva masangana manje nyaya dzamaitaura, maimbotaura nyaya dzekuhondo here kuti kupaipai wakazodii maimbosheya here nyaya? taitaura inini nyaya yandaitaura nomurume wangu inyaya yekufamba. kuti muchaziva here hondo iyeiye yakaitika kuti takafamba. hondo iyo yakaitika handiti tichinzi vasikana vainga vauye vatakure makasha vasinganete vavai tichiita gurupu ende taifamba kana nesuwo isi hondo yakazoitika kuchakoma uku kwakazoitika imwe hondo yakaitika kuchakoma yekuti inini handikanganweba hondo ndikanga ndapararira ipapo. asi nekuda kwaMwari ndakazoita sei ndikazoraramawo. nyaya dzehondo ndidzo nyaya dzanga tichitaura tiri mukati memba yedu kana kusvikira pari zvino nevana vangava tichitaura nyaya dzedu dzehondo. ndichitotaurawo zvangu ndikati ndichitobvunziwa kuti nawashi kuti saka imimi ko history munayo? ndikati inini history inini handina baini, ko ndinenyora history ndinenyora seiko? ini kuchikoro ini handakaenda. mari yacho handisi kuiwana, saka ndonyora history yekuti ndiite sei ini ndipasina chandiri kuwana. kana ndangoiswa ikoko ndizvozvo. aiwa isisu tigere. nokuti inini kana murume wangu paakaiswa pabhindu rapa inini chakandidzimba chinhu chimwe chete chokuti izvo guva romurume wangu ini rakadhirika. zvakanzi motogadzirisa mega. unafona musikana ndenyaya iriko. kanzi paprovince. provincial hero center.
ndakati ndiye nyaya iri kuno uyu ndiye anoshanda chete uyu murume wako womusoja ndakati ndiye nyaya iri kuno saka toita sei guva uku rakaita sei rakadirika riri kuda kuvakwa riri kunzi munovakisa mega pesi pakanaka vatumira mari vandaenda kurushinga vandinotenga matombo angu machena ekisa pamusoro pogwayai ndaenda kurushinga kutenga matombo vochikama ndobva vati tichibvisaiwo chii tumari hafu hafu wabvisawo tumatiwo hafu hafu vatatenga simendi vatatenga jecha tenga matombo edu ndobva taenda bvataita ndobva tavaka saka inini zvakandipa murangariro kuti kodaina ndakandoziva zvangu ndikangoti murume wangu muisei zvinyipo pano ko zvino saka chaazenzera kuhirosi kuye chii hakuna kana chaunowana kana kupiwo kana kudya chaiko hauna kana chikafu chaunodya kati akaenda kuhirosi uyu musikana ndanobvisa mari uyu vanhu vokumusha ungangaenda uri wegani vanhu vokumusha ndakaenda kuhirosi vonyora mazita inhamba inozara kombi here inozara kombi iyi ndinowanawo mari yekuzvapo ndinenge kumberi kombi yozara ko unoenda nani ungangoenda wegani hazviite saka izvozvo inini zvinhu zvakandinetsa kuti zvechokwadi kana iyo hurumende yacho dai vanga vachindipawo mari iri nani handikomboreni ndinokomborera nekuti izvo chokwadi guva ravakiwako nhasi guva riye raparara munzi chivakisa wega ko chamakamuisai pakaipa makamuisirei asi kuona ivo vai vanenge vachiutenderera vai vanenge vachiona kuti guva iri rakanaka here guva rinoda kugadziwa here iri handiti vachiendesa karipoti kuno guva risina kunyatsa kuita zvakanaka vanhu vachiva vachiita se vachigadzira tichiona guva ranga rakanaka ende goro rino kwanga kwakanaka ende takanakidzwa ende kwanga kwakachena takarivakisa guva iroro takatengera matombo edu tichiisawo maruva edu zvechokwadi kana vanhu vakati goro rino makaitawo zvakanaka chaizvo ndo zvinoitiwawo izvi zvechokwadi raindopinda mvura zvichindogurumuka zvimanhingi izvo zvomumasaidhi zvimatairi zvichingogurumuka kusvika zvichingopinda mvura zvino takagadzirisa zvakanaka asi tinotenda mwari ini chandomutendera mwari ndiri kurarama ndiri mupenyu handina shungu nechinhu chomunhu kana ndingachiitire shungu chinhu chomunhu zvinongoitikawo kuti hapana munhu asingazodawo chimwe chinhu unenge uchichidawo asi unenge uchichida uchizoti anokupa ukana asingakupi handiti saka pamakomrades amakarwa nawo pane here comrade vamuri kutsvagawo vamusingazivi kuti vari kupi kubva pamakasiyana kuma-assembly points kana kuti muri kuriye kana kufurandi ini macomrades vandisiri kuziva kuti vari kupi ndewo kuchidodoku kunana mupedza nhamo kunana runiya vakawanda hana chimambaira kunana teresa mbune ini handisi kuziva kwavari handisi kuziva kuti vapenyu here kana kuti havasi vapenyu kungoti nomazita yabuda nokuti mazita aita sei mazita yawana fanike saidhi rokuna hangwa uku kusporiro uku hatina kana hwani watiri kutomboona kana watiri kutosangana naye kuno kana kuti mari vari kutorerawo kana kuna assembly points yauya vanotorerawo mari ikoku hatisi kuziva chino chishuwo chokuti tese tisangane asi hatisi kukwanisa kuti tisangane nekuti hapana ari kuziva kunogara munhu aya ndinotenda comrade amai nekutipa nhoroondo yenyu yehondo yerusununguko mazvinzwira comrade sekutaura kwavaita regerai tostela muchapera mabhunu vari pano papurazi asi zvichemo zvavo mazvinzwa kwavanotivo nekufamba kwavakaita vachitakura zvombo zvehondo zvaibviswa kuzambia kana mozambique zvichiiswa kufront zvichipiwa ana mukoma makumbo haachakwanisa kufamba kutochera mvura vanotobhadhara mumwe munhu kuti avacherere mvura vanoswera vari pamba vari kutoo zvakare purazi hongu ndinaro asi zvikwanisiro zvekuti ndirime ndo zvinenge zvishoma vanotendawo mwana wavo pamwe nemukwasha ndiye ari kuvachengeta zvakare negotwe ravo mwanakomana wavo ndiye wavari kugara naye pano nhoroondo yavo mainzwa kana kuine macomrades vana mujibha vana chimbwido vabereki
vari kuda kusiyawo nhoroondo yavo tibatei panhamba dziri kubuda pascreen tinouya ikoko totaura. When you are listening to these programs, remove the political party lenses. When you are watching this program, remove your political party regalia. These are stories for Zimbabweans by Zimbabweans telling their own story, the stories of the liberation struggle. Keep watching Zim News Beat TV. For now, from Azoe, we say bye-bye. For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, you know, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aivaka imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aivaka imanya dzakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magori mumakomo aivaka imanya